Ndinotenda zuva rakanaka. Zuva ratakafundiswa nemweya mutsvene tichiberekwa. Zuva ratisingagoni kukanganwa zuva remusi wechina. Zuva iri mweya mutsvene atidzidzisa aiti ndiro zuva rinobikwa mabiko ehondowe yewai. Kana ndotaura hondowe yewai, handizi kutaura gwai rinochengetwa nevanhu mumamisha. Ndiri kutaura Kristu mwanakomana waMwari. Ndauya neshoko rimwe tsete rekuyeuchidza. Vakatendeuka nevakagamuchira iri simba kuti rigozovararamisa muzuva ravo ravachafa. Jesu achibva kudenga wakataura rimwe zuva kuvaJudha. Akati varume handina chimwe chandinoda, ndinoda ngoni. Wakanga atanga kuprofita mweya wemunhu. Sekuti mweya mutsvene achiuya pasi pano, wakauya kuzodzidzisa zviri kudenga. Hakuna anobva panyika pano kunodzidza kudenga. Munhu achararama nezvaakadzidza pasi pano. Ndizvo saka mweya mutsvene akaimba pakati peimba yevanhu achiti chikoro chemweya. Icho chikoro chemweya chiripi? Chikoro chemweya chiri panyika. Zvatiri kudzidza zvemweya ndo zvatichanorarama kudenga. Ndiri kuti kudiko musi wechina ndoda kutaura nyaya yerufu, nekuti kunamata kwatiri kuita, tiri kunamata kuti tigofa. Asi kana tafa tigomuka. Sekuti pamazuva unawo mutendi, rega kutamba nezuva rimwe narimwe rinouya kumberi kwouso hwako. Zuva ranhasi imhinduro kune akanamata nezuro. Munhu achirarama panyika pa ane tendero yekugadzira zuva rimwe nerimwe. Achirangarira kuti even chigaro kana runako kana chipi nechipi zvacho chiri pasi pedenga rino hatsina maturo chichaparara chichadzokera muvhu. Ndiri kuti kudiko kune vakapfeka nguo chena muhana, nekuti nguo chena haipfekwe panyama, nguo chena inopfekwa mumoyo. Jesu achitaura nezuro azati abva nyika ino, wakati varume ndakuenda kunogadzira dzimba dzekugara. Wakanga wondogadzira dzimba dzakaita sei? Waisagadzira dzimba dzakafanana nedzenyika ino, asi wainogadzira muviri wekuti kana uchinge wafa wamuka pamweya ugonopfeka muviri uyu. Ndiri kutaura muviri unonzaniko? Banamba bananama, hamba nesamwari, vari kure nevari pedyo. Mazuva amakapiwa dai matendeuka. Mberi kwenyu kune zuva ramusingadarikei. Rufu ari kuuya varume. Kudai manamata, magadzirirwawo muviri wekuzogara kana mamuka kuvakafa. Kune muviri unogarwa nemweya wako kana wafa. Muviri uyu une zita rekuti kudiko. Muviri unanzi aka grand kana kuti sarafina. Ndiwo muviri wekudenga wakanga uchitaurwa naKristu ndakuenda kunogadzira. Nekuti kudanga hamusi kuzonararama nenyama yakaita seiyi, asi kune muviri wakagadzirwa wakamirira avo vakatenda kuti Jesu ndimwari. Ndiri kutaura shoko iri mangwanani ano kuti munhu yeuka uri huruva. Kudai uri mumwe waitendeuka kumabasa enyika. Vana Mbuya venyu vakadana nebeauty ikapera,
Vana sekuru venyu vakadada nezvavaita nekuchenjera kwavo kukapera. Ndechipiko chavakazoburitsa. Marizautsi ekungwara kwepasi pano. Rufu. Pepuka uri huruva. Munhu pepuka emunhu yeuka. Kuti uri huruva. Tiri kutaura nyaya yerufu. Musuva rechina. Nekuti kutendeuka kwakaita mwemu. Chawakatendeukira una kutendeukira kuti uve nerugare rwepanyika. But wakatendeukira kuti uve nerugare rwekudenga. Tizo ise Jesu nezuva vachitaura. Vakataura vachiti. Kudai manga makachenjera. Maitsengetera pfuma yenyu kudai. Why, I got you, my mother, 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 why, I got you, my